Twa Peter Gumbo. Takabarwa mugore ra 5 May 1988. So I would like to tell my story. Who is Peter? And Peter akabva kupi, akamborarama sei, zvii zvakasangana zvimuupenyu kusvika azoita nhasi. Peter Gumbo mwana akabarwa naFarisai Kamba anobva kumagunje Urungwe, mwana waEdwin Gumbo. Peter makuriro akaita, it was 1994. I was young, but my mother, I got to do that story because I was the mother's baby. So takabva kucholocho, ndokwataigara, pataenda kuHwange kwashinda baba vangu. Then from there we move on tikauya kwaMutare. Tasvika paMutare, takasvika pabus stop parengi yeSakuesa kubva pamabhasi. Tasvika ipapo, tobva tagara. Baba vakati garai pano. Inini, my sister, our first born, the younger sister, after Inini, tiri vatatu. Then my mother was pregnant at that time. Vatigarai pano tiri kudzoka, ndikuenda kutoilet. And baba vangu vatigadzika ipapo ndikuenda kutoilet. And that was that I never saw the face of my father. So katizivi kuti vakadonhera muchimbuzi here kati vakaenda kupi handizivi. Ndio madhambi akatita baba vedu. Saka from there takatanga kugara mustreet inini namai vangu tichigara pamusika. Then from there mama vangu vakatanga kuita zvokutengesa matomatisi. Vakatanga kutengesa madomasi mumusika. Ndipo takazotsvakawo mabhodhi. Mazuva acho anga ari nguva yemabhodhi. Takatanga kugara kumabhodhi kunonzi kumaOTS. Takagara ikoko for years and years tiri ikoko tichikura. Then from there we moved on. Takaenda kugara kumaonde. Takagara kumaonde. Life yairwadza because my mother was pregnant. Vanga vanika baby ipapo. Because nhumbu yangu vakazobara nhumbu vanga vanika baby. So tatata vana 4 ipapo. Tisingaenda kuchikoro, and life was very difficult for us to live. So tadaro takangochengetwa namai. Asi kuchaindishamisa kuti mai vangu ndaivabvunza kuti baba vangu vanobva kupi, mai vangu vasingandiudzi. Ko imimi mai munobva kupi, mai vanga vasingandiudzi. So every gore rese rega rega ndaibvunza mai vangu mibvunzo yese iyo. Ndinenge ndaenda kuchikoro ndaibvunza kuti mai takambokura sei. Mai vangu kuti imimi ndini hama yenyu chete. So takangorarama takangodaro kusvikira mai vangu vazotwa remarry again nomumwe murume. Kubva vabara umwe mwana, kubva vazoramba nemurume uya, varamba nemurume akabva aenda kwake. Kubva asvika asvika kumusha kwake, kubva tasara kati inini namai vangu nevana chinyi nevamwe vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu. Ndinodaro kuti takagara takadaro, mai vangu vakatanga kurwara 2002. Ndopatanga kurwara mai vangu. Varwara kudaro, tanga tisina munhu anotibatsira. I remember ndichitora mai vangu vari muBhara ndichivaendesa paSakuba clinic. Nesa paSakuba clinic mai vangu vana kuadmitwa ipapo. Vakanzi ndiende kuGeneral Hospital. Takati vakumbira ambulance vaenda, tikanzi ambulance haipindi munhu. Vaendeswa kuGeneral Hospital, then we ran kuendeswa kuGeneral Hospital. Tasvika ikoko. Saka sevanhu vaiziva state yanga iri munhu, vakati munhu ngaende hako dini korwarira ari kumba because vanga vapapiki bekurwara. But by that time I was in grade 6. So tadaro kubva tatongodzoka nawo kumba. Tagara. Tichitopinda 2003, mai vangu vakatanga kuita serious yekurwara. Kudarika pavakamboita zvokuti kana kuchikoro ndakatombomira kuenda kuchikoro. Because no one will pay fees for us. Kusvika mai vangu vakafa. Vakafira mumba mai vangu. Vafira mumba vakaita 2 days vari mumba. Then from there vatazokumbirawo vakatibatsira kuti tiendese mai vangu kumochari. Takavaendesa kumochari mai vangu. Takanga kutsvaga hama dzavo. Takadzishaya. I went to social welfare. I went to broadcast. But no one akabuda achida kutiudza kuti ndini hama yamai vako. So zvakadaro we moved on neupenyu. Life was very difficult for us. Vakagara for almost 6 weeks vari mumochari. Vakagara 6 weeks vari mumochari.
So one of our next don't akati Peter, muri kumbofunga chine zvamai? Ndikati ndofunga ndiri mwana. Tikanzi Peter, chimboenda kuGeneral Hospital umbobvunza kuti mai varimo here mumochari, maybe mwakagwa nemabhanditi. Zvechokwadi ndakaenda kumochari, ndaenda mumbainzi mupolice post. Vandabvunza vandi ndiwe mwana waNhingi, ko vari kupa vabereki vengu vamai vako? Ndikavasanangura nyaya. Tikanzi enda mutauni. Ndiri kufonera munhu uyu ari kuuya uchandomuona ipapo, anonzi Samuriwo. Saka kudhadhara panzi pamoto papa ine shop yanga kanzi Samuriwo yanga iri restaurant. Saka munhu iye ndiye akati assista nemotikari. Tikanzi ini chandogona kukupa mwanangu imotikari. Asi inini tine wardrobe kumba kwedu. Togona kuipwanya wardrobe iyoyo kuita chinyi? Kuita coffin. That's what we did. So zvadaro ndobva tonana navo, vataenda kumba, vatasvika kumba, vatacheka wardrobe, vataenda nayo kupi? kuGeneral Hospital. Tasvika kuGeneral Hospital, vatabudisiwa body. And I remember ndofunga kuti ipapo ndakatsvaga, takavhurwa mafriji anofonda 6 kuti nditsvage mai vangu. Because chavaoni. Tikavatsvaga tichikudubura mabodies kusvika ndazovaona. Tavaona kubva tavabudisa. Asi box harina kukwana. Vakaenda makumbo ese, hafu yemakumbo ese ari panze. Then takavaviga zvakadaro. Chakaita kuti nditi ndivavige. Ndandida kuzoziva kuti ndikazoziva hama dzamai vangu padziri, ndizovapangidza patakaisa mwana wavo. For that time, grade 7. Until grade 7, and the life was very difficult for us. Tailoja tigara mabodi. So tadzoka kumba zvakanaka. Tadzoka kumba, no one was looking for us. Chokwadi. Life yakatanga kurwadza zvisingaiti. Takatanga kurarama mustreet, tibva kumba chipinda mustreet. No fees, no rent, no food, no clothing. Saka ndatanga kufamba, taifamba mayadhi ese, kuna Green Side, Morning Side, Farmerstone, tichivhura mabhini, tichitora chikafu chemo, chimwe chacho tichigezawo, rimwe sadza rinenge rasiyiwa nevanhu, tichigeza, tichiridziisa, tichidya, ndo life takararama. So nerimwe gore takagara pasi tiri paTM, kuseri kwaTM, mwana anga akazvimba gumbo. Hatiziti anga akarumwa nechinyi, because mwana kadiki kakasiyiwa kakane almost 3 years. Saka kakatozvimba gumbo. Papa vaya vamwe mai vakobva vatosvika zvikanzi, mwanangu, ko mwana chii chiri kuitika kumwana? Ndikati mwana handisi kuziva, ari kurwara. Zvikanzi alright, chii chakaitika pagumbo pake? Ndikati handisi kuziva. Kanzi haana kurumwa nenyoka here? Ndikati handizivi. Kanzi ambeni mwana paCity Clinic. But paCity Clinic, it was close by neTM. But asvika apo mwana bvapiwa treatment. Apa treatment, tell me about your story. Chii chiri kumboitika? Kobva ndatovatsanangurira. Saka mukadzi iyeye haana kuvhunduka mukati make kuti ndiri kutora vana vandisingazivi, ndiri kutora vana vandisina ukama navo. Asi she was having a heart to help. Anga asina organization yaaishandira, anga asina zvaaiita muupenyu, anga ari an ordinary person. And by that time she was a hairdresser. Ndiye munhu akazondidzidzisa kuti ndiite zvehairdressing. Anotora bva naye kumba kwake. Ana kumba kwake bva atomutsaranga, bva atotigezesa, bva atotipa chikafu. From there, bva nesu mangwana pataigara, bva atopaona, bva atoti ndiri kutomuza yai kuchechi kwedu kwandonamata, aenda kunamata kuLighthouse Church, bva taenda kuLighthouse Church kuya. Those people, that's where they started having an organization yekubatsira vana through aona isusu. Ndipo vakatanga kutsvaga vana vanotambudzika, achibatsira vana, vachiendesa kuchikoro, vachivapa life ipapo. So vaipapo life yakatanga kuchinja. Vakatanga kudzoswa kuchikoro, vanini vangu vachienda kuchikoro, akadika kakachienda kucreche. So life yakatanga kuchinja ipapo, because they were looking after us. Ndo yanga ya goodbye namu. Kubva musiwo andabva ndazomborana nenzara futi. So this lady tichingokura tichidaro, tichienda kuchikoro, achindzidzisa zvemaoko, I do so, ndakaita zvesewing, ndikaita zvehospitality, ndikaita zvehairdressing. Angoti you never know in life chinozokupararama muupenyu. Handi fundo yega inozokupararama muupenyu, but une zvinhu zvafana kuita, maskills anofana kuita. So she was empowering me nefundo. But mukati make anga asina kutya kuti vana vandatora vakagona kundifira vanozodini. Because anga asingazivi kana hama kana imwe chete zvakana, even close hama anga asina kana imwe chete yaaiziva. But aingonamata chingoti one day muchazoona hama dzenyu.
So shure yangu yanga iri kuna hama dzamai vangu nehama dzangu. So zvadaro ini ndakazouya koshanda musaluni ndakamirira results. Ndo pakabva patangira rwendo rwekutsvaga hama dzangu. So tiri ipapo taingokurukura, munoziva semunhu unenge une maclients wo boss hairdressing chitokuka neclient, munonzi ani, munobva kupi, mutauro uenda kufarira. That's why pandakaona vamwe mai vanonzi mai mabwi. Mai abva ndoti nhai madza, mutauro uyu munobva kupi? Svika ndinobva kuHurungwe. Ndabva kuHurungwe, mubhuku rekwani? Kobva vatsanangura kudaro, kobva ndati it's okay, no problem, ndiri kutsvaga hama dzamai vangu. Zvikanzi dzinobva kwani? Ndikati mai vangu vanonzi Farisai Kamba, vanobva kuHurungwe ikoko. Zvikanzi uri mwana waFarisai? Ndikati zvikanzi it's okay, ndichadzoka. It takes a month, madzi havasina kudzoka. Pavakazodzoka vakati Peter, ndadzoka, asi ndoti undiudze kuti mai vako ndiani, vanombobva kupi? Ndikati chitupa chavo chiri apa, mai vangu vanonzi Farisai Kamba, vanobva kupi? kuHurungwe. Zvikanzi alright Peter, no problem, mai vako ndisisi vangu. Ndoti muriti kudini? Zvikanzi mai vangu inini vakandibara namai vakabara mai vako, they are related. Saka une mari here yebhazi yekuti uende kumusha? Ndikati hongu ndine mari. So I was saving mari yangu ipapo. Zvikanzi alright, mangwana unogona mukaenda kumusha here? Ndikati ndinoenda. So I connected my friend anonzi Ephraim Dube, then ndapinda ndoko akambana kuenda kuHurungwe, usazorasika. Takaronga rwendo rwedu that day, ndasimuka. Saka iye angata na mai vavo, because mai vavo vanogara muChinhoi, ndo kwataisvikira kumba kwavo. So we embark in a journey ekunotsvaga hama dzangu. Takananga Harare, from Harare vatati Bangeti Chinhoi. Tisvika muChinhoi takasvika takatambirwa namai ivavo, vatenda kumba kwavo. Kumba kwavo takakurukura usiku ihwohwo, hatina zokonda kumusha. Zvikanzi it's okay Peter, ndakuzwa mwanangu, mangwana tiri mukumukira kuenda kumusha. Asi kumusha takatovaudza kuti kune mwana ari kuuya, mwana ari kuzvine mwana waNhingi. So we back for a journey again kuenda munzvimbo yeHurungwe kunonzi kumagunje kwaChimusimbe. Tasvika ikoko